varume kune zvimwe zvinhu zvokuti unogona kunga kuzvibhilivha, unogona kuzvinzwisisa, but zviri zvinhu zvatoitika. Mukoma tatenda Pinjisi mucovid, ngatikuti mucovid mese vaiti vakapiwa hamba, munhu avaitanga kufunga ndini. Chokwadi chakanaka pamebhorini paipa ndasingapabvi kundizive mebhorini ndi mukoma tatenda Pinjisi ndiye munhu akatanga kumira neni. Mushure ndaita chivhidhiyo kundiri kuMozambique, ndakaita kavhidhiyo kanga ndakaita so ndichitongofarirawo music yawo, muchinda uyu anogona bcause ndiri kuMozambique. By the time ndakadzoka tatenda Pinjisi akandibatsira kumana. Ndarwadziwa singaiti, tongoti kune vese matsigiri ndachita tarasikirwa namukoma tatenda Pinjisi. Ndiye munhu aitomira neni, chero vakauya kushowo mukadoma vaitondifonera, vakatoya shuwo mukadoma vaitondifonera, mufana wangu uripi, ndiri kutouya, vaitondifonera. Mukoma tatenda Pinjisi vakabatsira vanhu vakawanda, magitari kutobata chaiko kutobata waya kachongodzidza magitari vaindidzidzisa vaita sei zvinhu zvakawanda. Mukatarisa kuti hapana chisingaperi, songo iri toripo yekuti hapana chisingaperi yatakatoita tese kwatatenda kumakumbe. Munhu ainifarira zvokutodaro zvokutoti mukoma tatenda Pinjisi tarasikirwa, tinongoti aiwa zorurai murugare mukoma, zorurai murugare, nzira iyoyi tichasara tichitevedza, chibata waya chiita sei. Pakaipa isu vangu titoriwo kure, tiri kugokwe, takutanga kutogadzira kuti tisvikewoko tinoonawo pari kuchengetwa mukoma wedu. Vaindichengeta chokwadi yandotenda choti mucovid ndiye munhu aindipa chikafu mucovid. Wakambonyorerwa tsamba yekuti uri kuenda kutora chikafu here? Wakambonyorerwa tsamba yekuti uri kuenda kutora chikafu? Kunyorerwa tsamba yekuti uri kuenda kunotora chikafu kuna mukoma tatenda Pinjisi, kunyorerwa tsamba iyoyo chete yekufambisa kuti uende kunotora chikafu. Mucovid zvo zvakapuresa, ndopano ndakazonobayiwa nebanga kubhodha, vanotsvagira basa kuSouth Africa. Iyo mukoma tatenda Pinjisi anotsvagira basa South Africa, paunojambiswa paipa ino ndapachekwa nebanga nemunhu. So munhu andorangarira, ane mabasa akawanda akandiitira, ane zvinhu zvakawanda zvakandiitira zvokutoti hatimukangano, munhu asingakwanisi kukanganwa because basa rakabatwa nemurume uyaya. Masongs avo mukatoenda pachannel pavo vatone masong atakatoita tese, vatone nesong yatakatoita tese, mavhidhiyo ndinaishuta, malive show andaishuta ndichitotera nditoshuta. Izvo zvirasa kuti vanga vane maalbhamu, kwamakumbe wanga vane albhamu ratoriko, kwamukoma Ngolome wanga vane albhamu raritoriko rafanira kutobuda izvizvizvi. Tapererwa mana, pakaipa mawani.